Munesimba muropa ra Jesu. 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 Munesimba Glory tambira Jesu. Yeah. Ayo ukata tembo eso. Andido. Kana matimoni. Kana matimoni. Iba banoroya. Iba bananyima. Munesimba muropa ra Jesu. Munesimba muropa ra Jesu. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher. Glory. Munaweza hizo? Ayo watambira Jesu. Sasa munaripa side wari kutambira Jesu here. Glory mururu vana mayuko. Kana matimboni. Kana banoroya. Izo zvirwere. Namachaiyo. Matasimba muropa ra Jesu. Munesimba muropa ra Jesu. Munesimba muropa ra Jesu. Zvakanaka kutambira Jesu naika. Toda kumbopinda nako kamusereke kudenga. Glory to Jesus. Oneton. Yesu Jesu. Pane vamwe vasiri kutambira Jesu apo. Tinogona kuzoshinza vavhangeri naika. Saka zviri nani mutotamba murimi naika. Kuna baba kacho auye zvenyu baba. Glory to Jesus. Kana madhimoni. Kana vanonyaya. Izvo zvirwere.
kutambira Yesu. Glory to Jesus. Nezwa Yesu. Maita simba muropa. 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 Yeah, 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 yeah.
Wana manzwi kunamata kuna Mwari. Wana manzwi unontaura pamberi pa Mwari mangwana nana. Wana manzwi unonamata pamberi pa Mwari. Namata kuna Mwari mangwana nano. Chingotenda zuwa raitwa na Mwari. Chingotenda zuwa raitwa na Mwari. Chingotenda zuwa raitwa na Mwari. This is the day that the Lord has made. Tenda zuwa rakadai, tenda zuwa rakadai, tenda zuwa rakadai. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Wana manzwi unotaura pamberi pa Mwari. In the name of Jesus. Kutswai, kutswai Mwari wedu, kutswai. Munoramba muri Mwari pakati pedu. Nezita ra Jesu. Kutswai, kutswai. Jesu tiri pano. Jesu tiri pano. Jesu tiri pano. Tiri pano muzitare. Mwari Jesu tiri pano. Tiri pano Mwari wedu. Tiri pano. Tiri pano. Tiri pano. Shombera mama. Aiwa mupone si Mwari. Tiri pano. Pone si tiri pano. Tiri pano. Tiri pano. Aiwa mupone si Mwari we. Tiri pano. Tauya Mwari we. Tiri pano. Tiri pano. Tiri pano. Mupone si Mwari we. Tiri pano. Tiri pano. Tiri pano. Tauya uchumi wa Mungu. Savior we are here. Savior we are here. We are here, Savior. We are here for you. Savior we are here. Savior we are here. We are here. Mano
kunze kwenyu hakuna mwakafanana nemi, karina mazwe zita renyu, mazvita Jesu. Hallelujah. Sina akawanirwa nyasha ere muno. Kangoti yaka maoko mudenga. Hallelujah. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Munoita panyika inobuda misozi kana ndofunga mariwe inobuda misozi mari vatatu mwari vatatu mumwe aiwaita kuti tikude aiwa nokuti makatida aiwa maka zotipa Wokuchipurira Jimmy Mariba Tatu Mumwe Baba Itaiku Titi Dokuti Dokuti Makati Diemi Makaso Diemi Matipa Wokuti Diemi Matipa Wokuti Buku Musiki weduka
ndani anerudo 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 makanaka Mwari makanaka Jesu makanaka Mwari makanaka Jesu tinopa mbiri kwamuri tinopa rukudzo kwamuri tinopa rukudzo the all sufficient God the all sufficient God the all sufficient God tinorumbidza navatumwa we join the angels yakapa yatelebebe kapiwe mbiri yake Mwari kana matwe Jesu Jesu makanaka muchinda werugare murapi vanorwara Jesu ndianiko akafanana nemi ndianiko atingafambiri semi Jehova Jehova vanorangarira my God. Makanaka show mazishe zita renyu ngari kuzwe pamazita yese angataurwa Baba zita renyu ngari pamusoro pamazita yese tinokutendai tinokurumbidzai Baba muzita raJesu muzita raJesu toda kukumbira mai vedu mai president vangosvika pavakanamata vachivhura ushando runo tinokutendai Baba mangwanani ano rikamanda ravakautsuma riyavashanda riyavakautsuma ravakayanda riyatatamandeka rikamandeka ravakaenda tiri kunzwa uvepo wenyu Mwari tiri kunzwa uvepo wenyu mangwanani ano tinokutendai Baba mwoyo yedu inokurumbidzai nokuti tiri kunzwa kuti muri pakati pedu sezvatatanga nemi kubva mangwanani ewo mweya wenyu ngaufambe pakati pedu vakaremerwa vanorwara vasina pekutangira kana vauya muno Baba ngavaitirwe zvakanaka nevari kuchema Baba vanyaradzei rakashanda rabosi tinokutendai Baba tinoisa zvose muruoko rwenyu kuda kwenyu kuitwe pakati pedu tichidzokera mbiri kwamuri isu kwete asi zita raBaba vedu ngarisimudzirwe Satani atsikirirwe pasi petsoka nokuti haana simba timushaise mukana mangwanani ano mazviita muzita raJesu amen. Ngatombereri Mwari wedu ngatikuze Ishe wedu ngatigamushire mambo wemadzimambo mangwanani ano egai tingogamushira vanga vachitimbira vachigara pasi tese tichitora nzvimbo dzedu mangwanani ano. Haleluya haleluya hamusi kufara vanhu vaMwari. Haleluya. Welcome to the house of the Lord. Hallelujah. Togamushrai mauya kuimba Jehovah. Ini tinotenda kuti mauya makatarisira. Hallelujah. Mauya makatarisira kusangana na mambo wenyu. Hallelujah. Vari pano mambo Jesu mangwanani ano. Vari pano mambo Jesu mangwanani ano. Upi no upi auya achigadzira kusangana na mambo Jesu Kristo anosangana navo. Hallelujah. Mangwanani ano zvakangotinakira. Haleluya. Mwari vakanaka pakati pedu. Mwari vanotichengeta nguva dzese. Mangwanani ano zvakare Baba vedu vari pakati pedu. Haleluya.
Aiwa, ngatiomberei baba namai. Ngatingokumbira baba namai vangosimuka. Tingovagamuchira nemutowo wakasarudzika. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba vane basa guru namai. Handichatauri zvakawanda. Imi munozviziva. Hallelujah. Ngatigare hedu pasi. Baba namai tinogamushirai uye tinokudai. Tinogamushira utungamiriri hwenyu. Tinogamushira kuti makatumwa naMwari kwatiri kuti tisunungurwe. Hallelujah. Titarizwe nzira yekuenda kudenga kuna Mwari. Hallelujah. Mangwanani ano zvakare regai ndingosvika potogamuchira baba namai manhire deputy chairman vedu. Hallelujah. Vari pakati pedu. Togamushirai baba. Maita zvakanaka nokutitsigira nokutisimbisa. Hallelujah. Varipo zvakare pastoral team iripo. Vakawanda ndingada nemazita. Hallelujah. Tinovaziva, ngatigamushirei vazodziwa vari pakati pedu. Hallelujah. All the leadership, madikoni, maelders, vana baba nanamai, maita zvakanaka. Togamushirai mauya kuimba yaJehovha. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mangwanani ano regai tingopfuurira pamberi. Varipo here vauya kokutanga, vaenzi vedu vauya kokutanga zuva ranhasi. Ngatiombere maoko vaenzi. Simudzai maoko vaenzi vauya kokutanga. Aiwa, simukai tikuonei. Tikugamushire nemutowo wakasarudzika. Ngatiomberei vaenzi vedu. Hallelujah. Hallelujah. Vari padhuze navo vagamushirei. Vagamushire on behalf of baba namai. Gamushirai vaenzi. Hallelujah. Ndinoziva kuti tinavo vaenzi vanga vachimira kumberi unoku. Hallelujah. Baba vachavagamushira. Hallelujah. Baba vachachitisuma kwavari kuti ndivanani. Nenuwo handivazivi mufunge. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tinotenda Mwari. Mangwanani ano toda kukumbiriza kufamba neprogramu yedu. Hallelujah. Toda kukumbira kuti kwaya iuye zvino. Hallelujah. Kwaya ichiuya tobva tatora offering yedu. Hallelujah. Love offering yedu tobva taitora nokukurumidza. Kwaya ichitimbira tobva tapfuurira pamberi neprogramu yedu. Vanoda kuita eco cash kuti yange takuzotora love offering. Eco cash number yedu is 023544. Ndizvo handiti 023544. Baba, itai zvenyu, torai nzvimbo yenyu. Kwaya. Arikoko kudenga arikoko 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 arikoko kudenga arikoko
sika denga nepasi ndi mambo wekudenga ndi Jehova anoshamisa Jehova ndiye hakuna mume Jehova ndiye hakuna mume Mwari baba mwana komana na mweya mutene Mwari baba mwana komana na mweya mutene Mwari baba mwana komana na mweya mutene Jehova ndiye hakuna mume Jehova ndiye hakuna mume Mwari baba mwana komana na mweya mutene Mwari baba mwana komana na mweya mutene Mwari baba mwana komana na mweya mutene Jehova ndiye hakuna mume Jehova ndiye ndiye mwari watoshumira Sangana, Farada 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 Sangana. Farada Sangana, Isuma Kristo tasanganiswa Tino Farada Sangana Isuma Kristo tasanganiswa Tino Farada tasangana Tino Farada Sangana Farada Sangana Farada Sangana Farada Sangana Farada Sangana Farada Sangana, Farada Sangana, Farada Sangana, Isuma Kristo tasanganiswa, Tino Farada Sangana, Isuma Kristo tasanganiswa, Tino Farada Sangana. Ngatombere maoko kwaya chigara pasi. Kana taa kudenga uku kanyaya nenge iriko ndeye kurumbidza Jehovha. Haleluya. Hakuna chimwe chetichiita kunze kwokurumbidza. Zvakanaka sei kubva wangotanga kupractice uchiri pano pasi. Haleluya. Aiwa katitendei kwaya yedu. Vatimbira zvakanaka. Nokukurumbidza nenguva yedu tokumbira sekretari vedu vauye. Baba mutya vaviri ngatombere vachiuya vatipe zviziviso zvemusha. Hallelujah. Maita basa sachigaro. Tinoremekedza ukuru uri pakati pedu. Regai tizivisane kuti takamirira Jesu ari kudzoka tinenge tichimboiteiko panyika. Hallelujah.
Mangwana mande izuva redu rakanaka retinosangana taswera takazvinyima zvokudya tichinyengetera tosangana na 6 o'clock topeta zuva nekunyengetera pano pafaith alive. Wednesday tinenge tichipfuurira mberi nebible study. Last week takava nenguva yakanaka. Ngazvidaro zvakare tinotenda Mwari vachaburusa rimwe shoko rakaringana musi wechitatu muzita raJesu. Amen. Sezvetinoziva tose vhiki rino musangano uyu wandakambodedzera last week wazosvika manje. Hallelujah. Glory be to God. So Friday tinenge tisingaende kuma-cell groups tinosangana ku-East End Hall ku-showground. Musangano wedu provincial conference inenge yatanga, the Holy Spirit conference. Ngatiendei neuwandu hwedu tiwane nguva yekugoverana shoko raMwari, Mwari vachitiitira zvakanaka. Saturday tinenge tiriko zvakare musikore wese. And the Saturday, mark this one, ndokune that special service, the worship service. Kune kusina preacher weikoko anenge ari mweya mutsvene. I'm sure matonzwa nzwisa panapa. What more zuva iroro endei tinowana nguva yekushumira Mwari tiri pamwe chete. Sunday zvakare tinenge tiri ikoko. Asi zvezvo zvedu tinotanga tauya panapa na 8 o'clock. Morning service yedu, English service yedu yeyi. 1 hour tineta pedza, totomhanya tonopedza nevamwe ku-showground. Saka 8 o'clock tinenge tiri pano to 9 o'clock. Tobva tabuda toenda ku-showground. Mwari vachitira zvakanaka. Amen. Yes, tinotenda Mwari nenguva yakadai. Ndichipedzisa ziziviso ndaakusiyira mama vauye vatore mukana uno. Ticharamba tichingorangaridzana nezuva redu remusi wa1 December. Mwari vachitira zvakanaka. Tichataura pamberi apo zvakanyanya. Ndinosiya mukana uno kuna mama vatore nguva ino. Hallelujah. Amen. Regerai ndiremekedze baba president nevafundisi nemi mose. Ndamirira panapa kuti nhasi tiri kuloncha bookshop yaana amai. Bookshop yaanani. Toda kuti zvatiri kuita panoga mari haisi kuenda muhomwe memunhu. Tine zviwakwa zviri kuda kuitwa pano. Tine zvemacheya aya matemborara makagarira. Tichaita macheya masvinu ekuti unombobatwa nehope womuka vhangeri chifamba. Saka panapa tine Shona Bible ra1949. Amena ada kuti pone mari yakanaka. Ndatenderwa nguva shoma. Ra1949. 1949. Kwete Shona iye yamunoimba yamunoverenga hanzi maana. Mai nyama. This is the original Bible. Iroro mukati po $30. Mukati po $30 kana 40. Mari haisi kuenda mangwini. Pana ari kurida here 40. Ai tiri kuda kesha hapana chikwereti. Mukapinda mushopu muchida grocery hautenge nechikwereti. Bookshop yedu haisi yechikwereti. A very big NO. Asina mari hatore bhuku. Pana ari kurida here cash. Ndipei 40. 40 yacho ndipei. Ndipei 40 yacho. Go and collect that money, please. Mai maziva mashona amandipa pano mashoma. Tipei rimwe. 40. 40. Ratengwa. Atora ndiani? Komumwe. Aiwa musava manikidzire kana vasina mari. Ndiana ari kuda 1949. Shona chaiyo. Mari haisi kuenda mangu kana maamai maziva. Iri kuenda kuchechi. Iyo piwa 40 iyo na baba mzadzi. Vapei Bible. Vapei Bible. Toenda pano. Shona Bible kwasara rimwe 1. Iri new rine cover. Tipe mune 40 yacho. Uyai muda iri mai maziva.
mari yacho ngaiuye, handisi kuda chwere $40. Ratengwa nani? Regerai mamwe ari kuuya, takati timbo nyorai zita ramama gogo topavoka tozokugirai. Pai mama, mai maziva change. Iri ibhaibhiri nyowani rine cover. Ndoda kunzwa English, anda kuofa. Muri kutipa mari 100 good. Vapei zviri kutofamba. Rine cover inyuo. Zvese zvatiri kutengesa hazvisi old. Pane Holy Bible iri. Holy Bible. Iri muda kutengera mwana wenyu ari kuchikoro vadiki. Pane here mumwe nguva yangu yapera ada kutengera mwana mabhuku edu ese ari pabookshop iyo. Simudzai maoko mairusike. Avo mairusike mabhuku edu ese. Munoenda pavari. Pane mumwe here iri rimwe iri King James version. Baba vakutondi iri rimwe iri English. Rine rakanaka King James version. King James version. King James muri kutipa mari toda 40 kana 50. King James version. Baba mutya vapei. Endai baba mutya masimudza maoko. Endai munopuwa mari. Pano tine uyai maimvangeri. Ndina vhaisi anomhanya. Tine God's Insights for Men. Iri God Insights for Men. Rana baba. Varipo here. Sekuru magumbata sei sekuru. Uyai tinzwe sekuru motipa mari iko sekuru. 40 good. Piwai 40 na sekuru. Hamusi kuona zviri kufamba. Bhisai. Iri bhisai futi. Himbuku dzinenziyo dzedu. Himbuku hatiri kungoti ndiani pane zamba munoti makombore kuenda kumashure. Aiwaka himbuku iyi muri kutipa nemari. Himbuku hatidi vanorasika. Muri kutipa mari maikachowa. Audience ndo yati maikachowa namanu. Himbuku iyi asi ndimi unoti mukati first last. Manu huya manu. Tipei kana 10 mvangeri vatotipa imwe himbuku manu huya ne10 hatisuda fani pano. Ufuti uri muzukuru wangu ungandinyadzisa handiri kuburuka. Manu huya. Oh, 10 yatouya. Mini devotions for girls. For girls, devotions. Grace huya. Ane mari ndiani atore mini. Tendai huya utipe mari. Satendai ndi business lady huyu. Uri kutipa mari tendai. Uri kutipa mari 10 good. Iri ndore kupedzesera kutengera vana vari kumasekondari. Ndisimuke zvangu kasikana. Tiri kuda ofa yenyu kamai mutya marasika papi kumunhu waMwari. Mai Mparidzi tipei toni.
mai nyama tikaona muchiverenga Shona isiri hoko hendeitione ndibve zvangu kapanotengerai vana nhai vabereki muri kuda kutipa mari aiwa 30 aiwa tipei mbichanei $40 40 bvai mapa mamwe ari kuukwayo maita zvenyu ndoda kukutendai vachayameni mabhuku akawanda tingoenda uko kuna amai Rusike zvitiitire zvakanaka ndaikumbirawo madzimai tigozongoti 5 minutes nevasikana kuronga ndozokumbira ndisati ndaenda ikoko kune vana vari kupuraimari vakapiwa maawards munyorese vabereki nevari kusekondari nevari kumayunivhesiti vakapiwa maawards ndiri kuda mazita iwayo nekukurumbidza ndizvoka kubva kupuraimari wai tiri kuda kuziva toda kuinkareja vana vedu kuti vapfuurire mberi nekuita zvakanaka saka nyoresai kuna amai Rusike naamai Mutya vaviri ndinoda kuziva mazita avo ndozoona zvekuita ndokumbirawo zvakare tikangopedza chechi 5 minutes vasikana nemadzimai tisare tiri kuzoita konferensi iri kuitwa iri kuuya visitor from America ina amai venyandidi kuronga kwekunonoka ndoda kugara ndaronga before handiti toda kuita zvinhu zvenhando yepamusoro tiri ve-international tofanirwa kuita ma-international standards mazviita maita basa ngatomberera amai vedu ngatomberera amai vachigara pasi tinokudai amai munoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka haleluya our guest praise and worship team this morning vane one item inoda kutipa haleluya toda kuvapa nguva ngavauye vachinge vangopedza toda kusiyira nguva kuna baba haleluya saka kurumizai hama dzangu baba vada kutipa shoko ratagadzirirwa naMwari mangwanani ano uyai
uri wake farano mumoyo farano nemisoti yako nemisoti ubisike yose ubisike tena iwe Kristo tena nawo moyo wose nawo nokutenda nokutenda nawo moyo Dita harire ameni no kufara ishe wangu ndiwe wanga wandipira ishe wangu waburuka denga rako uchisia upenu maruponeso danzwa ruponeso
Kanditsinzwe kanditsinzwe konitsa koise ndive muponiswa wako ndive muponiswa Ishe wangu ishe Shaka ipasa Shaka ipaka Moyo ubene uchene Mari wendi twe Baba we Undi re baba ninatenda ise na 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 Aisha payata na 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 Makanaka, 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 makanaka. That's quoi? Jesus, Jesus, yeah. Makanaka ise, shabayade. Waburuka dengarako uchi sia Hallelujah.
Hallelujah. Vari pano Mwari wedu nhasi. Hallelujah. Pano vari kuzwa here kuti Mwari vari pano nhasi. Takamira kudaro ngatigamuchire baba wedu. Hallelujah. Praise and worship chimbomirai. Baba vanogona kuda kushika. Ngatigamuchire baba wedu, ngatiombere maoko. Hallelujah. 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 Well, nasi atisi pa faith alive turi kumufaro. This is our national team here, praise and worship. Ndo team ya president yavo ye national. Ye pasangano iri papo. Ye national iri panapa. Ichitungamirirwa na mfundisi Mzararikwasi. Avo vari papa. I'm so thankful. Maropa fadzwa here. But Linda Mugumbati ndiye atora shoka panapa. Linda. Watibura msangano wese pana. Linda anoimba aite zvekutamba. Linda muimbi. Asi anofanirwa kureurura. Pose pandoenda kwaMutara anofanira nditiza. Nanga ndiri kosondo rakapera iro sakanzi nababa, mwana wenyu hapo ndakatatiza futi. Well, maropa fadzwa here nevaimba. Hallelujah. Mwana wangu Linda anoimba zvisiri zvokutamba. Kana amira. Aite zvamunoita imimi munombomira muchizvitarisa. Linda anenge atarisa kuna Mwari. I'm so thankful. Hallelujah. We may be seated in ngazosiyiwa nebhazi. Ngatitorei zvedu nzvimbo dzedu. Hallelujah. Hallelujah. Manga muchida kuti Linda amboimba. Alright, achakuimbirai manje. Gadzirira Linda, uri kunzwa zviri kuitwa nevanhu. Pano tiri kuzoita revival muna November. That will be a very powerful revival. Ndichataura nemen's fellowship newomen's fellowship. Ndiri kufunga kuti pave nevashumiri vaviri vachatishumira svondo iroro. Saka ndichataura nevakomana kuti mugadzirire izvozvo. Isusu takaropafadzwa naMwari panapa. Amen. Mwepu uri right? Ndaona wakavhara kumeso nazi. Well, thank you so much. Ndiri kufara kuona mwanasikana wangu ari pano nazi. Uri kupi kona ishamari? Iwe, uyauno? Uyakuno. Yes. Unoziva here kuti mwana wangu. How are you? This is my girl. Kamuningina kanyasha. Hey, that's my girl. Ndiri kufara zvikuru kwazvo. Worship team iyi vanobva kwakasiyana-siyana, Bulawayo, Kwekwe, Gweru, Chinhoyi, Mutare, vakasangana to make a national team. She is from Kwekwe, but yes, Narku University, zvakari kuita law. Mwana womuning'ina wangu. Are you getting me? Muning'ina wangu.
wandakachengeta mumba mangu ndikamurodza ndikaita zvese. Ndiani mwana wayo? Iyeye munin'ina wangu ndiye anonzi ndefirst born yangu namai Chiangwa, wandakatanga kurera ndichiuya. Thank you, I love you. God bless you. Munoziva kuti vanasikana vana vababa ka? Yeah, uyu mwana wababa uyu. Thank you, you may be seated. Hallelujah. Glory be to God. Ndafara kumuona ari pano. Last week ndaiva naye kumasvingo vachitiimbira. But now, ndafara kuona mumwe mwanasikana wangu pano, Glenda. Welcome back. Welcome, welcome, welcome. She works in Israel, ari kuJerusalem. Ndokwanoshandira. Irani payakatanga kukanda mabhambo, vatizira mumanonzi mabangas. Vese kuIsrael vanobuda mudzimba kuenda underground mumabangas. Ndikatanga kufonerwa kuti baba taparara. Ndakati nyararai muchaona sununguro yaJehovha. Atanga kunamata usiku, mabhambo achinaya kupinda kwaIsrael. Masairina atirira, Israel yose vese vatizira mumabanga. But I'm happy she's alive. Mwari ngaakudzwe. Hallelujah. Chimbotaura kuti Mwari wedu wakanaka. Vanhu vese vabva kupava morning service vaienda kweimi mabva. Zararikwa, this is our second service. The morning one yaenda. Hallelujah. Now inini handisi kumbotaura kwenguva refu. Ndine meeting yandinodiwa mangwana kusensen na 8 o'clock. Ndofanira kunge ndamu meeting kuJoburg. Saka ndichipedza pano ndofanira kumhanya kuJoburg ndidrive ndinosvika kuJoburg. Uya pano mbana. Wakanyanya kufana baba uya kunoku. Right. Munongoona nokusviba kwacho ka. Nhasi ndakakombwa negore rezvapupu mwana wangu. Right. Mwana womukoma wangu. Now is late. Atosara ati baba ndini. Saka havana mumwe baba kunze kwangu. Saka this one ari paBible College. Akuda kuita sababa manje. Saka is with me. Nditendereiwo ndifare vana vari muno. Thank you, young man. You may be seated. Hallelujah. Hallelujah. Well, nasi kwakaipa. Fasten your city belts. Masunga bande mbuya chisirimu. Masunga. Hallelujah. Oh, glory be to God. I want to thank so much my chairman today, Baba Mahofa, our elder. Thank you so much. Unogona kumanager wena. Nasi yanga ine matangens akawanda but one manager. One manager. Thank you so much. Security Mbunde, we thank you. Tofara kuonai. Kana musipa apa panapa tinenge tisina kupinda chechika. My Dr. Hove, welcome back to my country. Makasiya vazukurero. Veze. Mune wani kumba. Ava vamwe makasiya uko. Vatanga chikoro. Ama British ngadzidze ikoko. Hallelujah. Thank you very much. We welcome you, Mama. We welcome you so much. Nasi
semunhu agarisa mwedzi wese asati aparidza panapa. Mwedzi wese ansati ndaparidza panapa ndichingotenderera. Saka nhasi ndadzoka. Zararirwa. Basa rangu hariyemurwe. Haleluya. Glenda, vakadii maIsraeri vari kurwa. Ndakaona nevasikana vachifamba muJerusarema vakapakatira pfuti vasina uniform. Vasikana dzakaberekwa. Vakomana vachifamba vakapakatira pfuti. Kune hondo yasiyana nepaFaith Life yamunongoregerera vachiangwa nevakuru ava. Asi vasikana nevadiki ngatiberekei pfuti dzevhangeri. Mzararikwa, I'm very thankful. Nhasi magona. Munovagamuchira muri kuvafarira here vana. Nhasi panapa yaita national. Nanezuro wakaita basa rakanaka ndaifanirwa kuuya, ndakakokwa kuti ndiuyeko, but muiri wanga wakaneta. Ndakazotuma vavice chairman kuti vauye vazondimiririrawo ikokoko. Ndinokutendai, makaita basa guru. Kwandenge ndisiri ndine vekutumawo kuti endai, handingagone kuva kwese kwese. Next week tinenge tine kota, inenge ndiine kota kuBulawayo. Ndapedza kuBulawayo ndichadzoka pano ndoenda ku Harare Central. Kwedu uku ndinenge ndichashayika uku. Basa rakandiwandira. Munonondimiririrawo ikoko. VaEfeso 1:4. Hallelujah. VaEfeso yokutanga duku yacho yembiri. Asi zvakanaka kuti titangire pa4 yechina. Miracle worker, you are the miracle. Your miracle today. All right. Musaimbese muri kumanikidzwa. Vanodadairai. Miracle worker, you are the miracle worker. Come and do your miracle today. Come and do your miracle today. Miracle waker, you are the miracle waker. Come and do your miracle today. Come and do your miracle today. Achisi chimbo ndiri kutonamata izvozvi. Destined changer, you are the destined changer. Come and change my destiny today. Come and change my destiny today. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are the miracle
miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh. Baba vangu muri kudenga. The miracle working God. You make way where there is no way. You make rivers in a desert. Iye minovo yedu kumativi wose. Dombo patimire. Kumwe kwese kunejecha kunonyudza. Munoshandura mamiriro ezviro. Munosimudza varombo muguruva. Mukavagarisa pamwe chete nemachinda. Zita renyu rinoshamisa. Zita renyu rinotyisa. Muri mukuru. Muri mukuru. Mwari wangu muri mukuru. Pamuri zvirwere zvinotiza. Pamuri vakasungwa vanosunungurwa. Vakatsikirirwa vanoregedzwa. Munoshamisa Mwari wangu, munoshamisa Ishe wangu. Ndinokudai masikati ano. Kudzai zita renyu. Ndipeiwo nyasha dzokutaura shoko renyu. Muzita raJesu. Amen. Your name is Your name is You are the miracle working God. Your name is Your name is Your name is You are the miracle working God. Your name is Taurogere naye kuti ndonamata Mwari wemashura neminana. Mwari wezviratidzo. Ndo Mwari wandinonamata. Oh, hallelujah. Kutuona tigere pano hatina mumwe watavinga. Tavinga Mwari weminana. Tavinga Mwari anoisa nzira pasina nzira. Tavinga Mwari vanoshandura mamiriro ezviro. Oh, hallelujah. Ephesians 1 verse number 4. According as he hath chosen us in him. Sezvaakatisanangura maari nyika isati yavambwa. Oh, as he hath chosen us. Underline shoko rinoti chosen us. Vangononzwa vachiti ndakatendeuka ndakatsvaga Mwari. Bible rinoti God has chosen you from the foundation of the earth. Nyika isati yavambwa. Mwari akaziva kuti uchavapo. Akakusarudza. Come on. Say, I am chosen. Musikundinzwa inini. I am chosen. Linda, just to say, I'm chosen. Wherever you are, Shamari Sandiri Pano, God have chosen me. As he hath chosen us in him before the foundation of the world. Sezvaakatisanangura maari nyika isati yavambwa. Akatisanangura nyika isati yavambwa. Chimbozviti ndiri musanangurwa. Pana rikubata here nyaya ndiri kutaura pana. Ndiri musanangurwa. Famba semusanangurwa.
iwe ndatifamba semusanangurwa, taura semusanangurwa. Hamusi kumbondinzwa imimi. Pana ari kundinzwa here? Vari mutende yechipiri muri kundinzwa here? Oh, danidzira kuti ndiri musanangurwa. Pana ari kundinzwa here nhasi vanava? Shamwari, ingotaritsawo gerine kuti uri kuzvinzwisisa here izvi. Unoziva Bhaibheri riri kutsanangura. Hatisi vanhu vemanga-manga, tiri vasanangurwa. Airini, usambozvitarisire pasi. Ndiri, come on man. Ndiri musanangurwa. Ayayayaya. Ndanzwa chiwesha amira nekwaya yake vasanangurwa panapa. Iwe mane, unozoti kudii? Linda akaimba akati kuchechi kunonakidza wakomana. Vamwe vanga vangomira vakatarisa. Linda ndiye anga ane revival yake yega panapa. Mai muchikavaviri hamuna kumbobatsira Linda kufara manga mangonangara. Hallelujah. Ndichakushedzai muri tu naLinda mumboti kuchechi kunonakidza pana. Hallelujah. Vangani vari kuti kuchechi kunonakidza mani. Amena kuti vagere kumba uku vachingoti tiri kuita noise vari kukanganisika papi. Hallelujah. Hey. And the Bible continually to say that we should be holy without blame before him in love. Kuti tive vatsvene vasine mhosva pamberi pake murudo. Takatsanangurwa, kusanangurwa, chosen, kuti tive vatsvene vasine mhosva murudo. Come on, man. Pai muchechi ngamurege kuwanikwa anovenga mumwe munhu. Muchechi mune rudo rwaKristu Jesu. Pana ari kubata zvandiri kutaura here panapa. We must have love. Amen. Kana muri kubata shamari, iregai nongomirirapo kuti we are chosen. Totoenda zvedu kumba tichiziva kuti we are chosen. Hallelujah. Nyangwe ndikasvika pazere vanhu vachifara, vamwe vachinwa wavo, ndinenge ndichingoti vanoziva here kuti I'm chosen. Ndakasarudzwa. Ndiri kutarisa vakasarudzwa vari muno here muno. Hey, kana usati wasarudzwa nhasi toda kuti utendeuke. 2 Samuel 22 verse 2. Yes. 2 Samuel 22 verse number 2. He said, ndidave to you, anoti, the Lord is my rock. Akati Jehovha idombo rangu. And my fortress. Nenhare yangu. And my deliverer. Nomurwiri wangu. The Lord is my rock. And my fortress. And my deliverer. Title a message yangu inoti, my best days are ahead. My best days are ahead of me. They are not behind. Taura kachirungu kanda tauraka. My best days are ahead of me and not behind. Sekuru chimbunde. Hamusati mapinda my best days. My best days are ahead and not behind. I'm going to prove to you. David akanga aingwa nehondo. Sedziri kuinga vana vaIsraeri nhasi. Kuti uku kune Gaza, uku kune Lebanon, uku kune Syria, kuseri kweSyria kune Irani, kune Iraki, vese kuko kune Ijipita, kaIsraeri kari kadiki kari pakati. Asi David anoti,
handivimbe neutakana nemunhu, ndinovimba naJehovha. Vavengi vakandikomberedza zvakadaro, anondigadzirira tafura pamberi. Nasi mukobvu wanonoka kuuya, uya ugarire pamberi apa, ndepanegara vanonoka kuuya. Uya apa naadzimai wako, uya kurumbidza, ndiri kuda kuparidza. Simukai amai mukobvu, simukai, uyai. Iwe mukadzi uyu haasi kuda kusumuka, wamuita sei? Muri kurwara? Ndokuti mupore mukagara padhuze neni. Vane kamwana, alright, asi mukobvu uya kunoku, uya ugara. Uya panapa, handidi mufundisa angara kumashure. Ndeda ane paridza neni, uya apa. Ndiri kushaya anonditsigira kauri kure. Uya ugara apa. Thank you. Hallelujah. Noti, ndinzwei. Dhavhidhi uyu anoti, Jehovha ndiye dombo pandimire. Handina kumira pajecha. Tichibva ku Tel Aviv, tunoenda nerodhi iri rinoenda kuGarirea rinosvika kuNazareta. Pakati apa panonzi chiko zita apa. Aiwa, mudhuze nesika aiwa, kwaigara mukuru wezana uye akanzi zvipo zvako zvasvika kudenga. Panonzi pai apa. Mai marufu takai. Sorry zvenyu, ndichakuudzai ndopaziva. Takapamira ipapapo. Now, nditeerere sei. David, chandanga ndichida nokuti ndakaenda pedyo negungwa. Iye zvino pakurimwa. Ndakaona uku kwaiswa mabhanana, asikari panga pasina. Pedyo negungwa. Paiva nemachariots. Ndakanomira pagungwa, pakavakwa so. Erisha akambonotongerwa, akazobva Saul akudzokera kuJerusarema. Ipapo ndakaenda pagungwa, ndabvisa bhutsu, ndapeta matrauzi, ndaakudo Mediterranean Sea. Ndakaenda nemi vana mai mukange musisade kudzoka, maenda kupasi pai mapakangani. Saka ndakamira, mvura yakauya, ndakamira pajecha. Ikati ina nakutiza, vamwe vakatiza, ndokubva yanyorovesa matrousers kwesoko. But yakudzoka kwayaenda uko, ichidzokera mugungwa. Yakauya ichifukura pasi petsoka dzangu, jecha richienda kusvikira ndadonhera pasi. Nokuti ndakamira pajecha. Ameno, kana muri kubata zvandiri kutaura. Kana wakamira pajecha, mvura ye ikaendako, kana yakudzoka uko, inenge ichiyeredza jecha. Pawakatsika apa, rawakatsika rinosara, asi pasi apa jecha rinenge richidii zvaro, richikukurwa. Ndikati maiwenda kuenda, ndokubva ndagarira mvura. Ndakatozomira pazuva kuti ndiome tizokontinya rwendo. But pano Dhavhidhi anoti, vanhu vamire pajecha ndo vaye vanoti mhepo dzikauya, they shift, vanochinja vachitsvaga pakanaka. Asi Dhavhidhi anoti, Jesu, Christ is the solid rock on which I stand. Ndakamira padombo kamani. Nyangwe mvura kana mitutu ikauya, haindisudurutse, nokuti ndakamira padombo. Pana ari kunzwere zvandiri kutaura panapa. Zvirwere ngazviuye, mhepo dzenhamo ngadziuye.
Daveta anoti Christ I stand. Obva ati is my fortress. What is a fortress? Fortress ndepo kuwanda kana mubako. Mhepo ingauye. Elisha ndiye achitiza kubva kuMount Carmel. Achienda kwaigara Abrahamu kokunonzi kuiku Beersheba. Akawanda akapinda mbako. Mhepo ikauya. Ikadarika ari fortress. Moto ukauya. Ukadarika ari fortress. Kukazouya mvura ichinaya zvinyoronyoro. Shamwari, David ari kuti Jesus is my rock. My fortress. My kureva kuti akawanda muna Jesu. Ukaverenga Isaiah 31 inoti vane nhamo vanotizira Ijipita kunotsvaga rubetsero nokuti vaIjipita vanhu nengoro dzavo nemabhiza avo. Ndozvitaura zvangu. Pana nereshona hamuna. Verenga inga yanga ichitengeswa panapa. Verenga nyama kani. Vane nhamo vanoburukira Ijipita. Vanoburukira Ijipita. Kundotsvaga kubatsirwa. Kunotsvaga kubatsirwa. Vanotenda mabhiza. Vanotenda mabhiza. Vanovimba nengoro dzokurwa nokuti izhinji. Vanovimba nengoro dzokurwa nokuti izhinji. Uye navatashi nemabhiza. Vanovimba nevatashi vemabhiza. Nokuti vane simba kwazvo. Nokuti vane simba kwazvo. Asi havatariri kuno mutsvene. Havatariri kune mutsvene Mutsvene waIsraeri. Mutsvene waIsraeri. Kana kutsvaka Jehovha. Kana kutsvaka iye Jehovha. Nditeerere shamwari. Kune vakawanda vanoti ini kwangu ini hakuna kana wana akabudirira. Hakuna kana anohupfumi. Isu hativimbe nevanhu. Isu tinovimba naJesu. Nyangwe kusina akabudirira asi kuna Jesu. Muridzi wesirivha. Muridzi wegoridhe ariko kurudzi rwedu. Nyangwe ukantarisa nepasaidhi peziso ndati nyangwe kwedu kusina ano mbiri asi ariko anonzi Jesu. Oh, come on man. Tauro grenade ariko anonzi Jesu. Vane nhamo vanovimba nevapfumi. Vanovimba nevane mari. Asi vasingavimbe naMwari. Nhasi ndiri kuparidza panapa. Ndiri kuda kutaura ropafadzo kuupenyu hwako. Ndiri kuda kutaura kubudirira muupenyu hwako. Hausi kuzoramba wakadaro iwewe. Ameno kana muri kundinzwa. We are chosen. We are royal priesthood. Hamusi kumbondinzwa. My best is yet to come. Iwe ramangwana rangu rakanakisisa. Amusati marinzwa ramangwana rangu. Muri kubata here zvandiri kureva. Kana mhepo dzikauya ndinoramba ndakawanda. And will deliver me. Pane vamwe vaKristu vasingaziye Bhaibheri kavanosapota maMoslem. Indosapota Israeli. Nyangwe mukasati ameni ndechikwadi. Indosapota chii? Nehondo dziri kurwiwa uku ndiri kuti ngavarove vanhu zvokuti. Nditeererei. Sei mufundisi Chiangwa muchidaro. We are chosen. Mwari akasarudza Abraham. Muri kubata zvandiri kutaura. Akamuti ndakukuita rudzi rukuru. Akasarudza Jakobho. Ndiye akamuchinja zita akamuti wakunzi. Hondo iri kuku haisi hondo yezvizhinji. Ihondo yemakristu nechiislamu. Tete. Nokuti Middle East yese maMoslem. Arabia, Iraki, vese ana Lebanoni. Israeli chete ndoina Mwari. Saka vari kutraya kubvisa chikrisitu
kuti chimoziremu chitongi. Hamusi kundinzwe. Mabata zvandiri kutaura. Vafundisi vachivharirwa. Vamwe vanobatwa kuitwa line up. Futi dzouya nemamoziremu vachirova kuuraya maKristu. Avadi maKristu. Nhasi ndinofarira Benjamin Netanyahu. Ndakamunzwa achitaura. Achiti America kuti sapota kana kuregera. Hatisi kurega kurovana nevana. Ndo iye yataurwa kunzi vane nhamo vanotizira Ijipita kunotsvaga betsero. Netanyahu ari kuti inini handitsvage betsero kuAmerica. Tisapotei murege. Ticharwa. Mwari wedu achatikundisa. Mese muri kurega kuti amen, asi ndakugumburai. Asi ndataura zvirizvo. Ndataura zvinhu kwazvo here pana. Ini ndiri mwana waAbhrahamu nokuda kwaKristu Jesu. Jesu akafa pamuchinjikwa kuti maropafadzo aAbhrahama asvike kuvahedheni. Hazvina kunzi maropafadzo evamoziremu auye kuvahedheni. Ndosaka uri murombo unouya kuchechi uchisapota mamoziremu kabisira. Tendeuka! Nasi yakaipa naye. Iwe mahovhu. Nasi haisi right nyaya. Pana ari kubata zvandiri kutaura. Indiri kuda kutaura kuti ramangwana rako rakanaka kudarika ranhasi. Ukaverenga vaRoma 8:32. Ndini mufundisi wenyu ndoda kutaurirai kana ndichifa ndofira chokwadi. Pana ari kunzwa here muzarari kwauri kuzvinhu. Handidzokere shure pakusapota Israeri. Mwari Baba mirai naIsraeri. Irwai nevanorwa navo. Kakavadzanai nevari kukakavadzana navo. Vhomorai munondo wenyu mukuru nomudiki. Dzivirirai nzira yevanoteerera Israeri. Israeri ngaikunde. Israeri ngaikunde. Muzita raJesu. Hallelujah. Ngavaropafadzwe vanonyengeterera Jerusalema. I will preach it. He that spared not his own son, Iye usina kuramba kunyangwe nemwanakomana wake. but delivered him up for us all. Asi wakamupa chose nokuda kwedu tose. For us, how many all? How shall he not with him also freely give us all things? Ungarega seiko kutipavo zose pamwe chete naye. Anzi kutipa zvingani? Ungapuwe imba wonyimwa mota. Wopuwa imba wonyimwa basa. Wonyimwa mari. Bible rati, how shall he also freely give us all? Iwe chimboti all things. Ndosaka uri murombo unofamba uchitaura zvisiri izvo. Ini pandofamba ndichifamba kana paWestgate apo ndenge ndichingoti all things. All things. How shall he not give us? Come on man. Unofamba uchingoti all things. Upirwa murume ushaya rugare. All things. Owe, pamba pako panofanirwa kuva nepeace. Because itakagamuchira the Prince of Peace. Oh, come on. The Prince of Peace. Uyu wenhamo ngaatame aende. Pamba pangu ngapave nerugare. Unto us a child is born. Unto us a son is given. His name shall be called Wonderful, Prince of Peace. Iwe man. Anonzi Wonderful, Prince of Peace. Iwe ndozita Counselor.
Saka pamba pangu ndichingosvika ndichingoti Counselor, Prince of Peace. Oh, Son of God. Iwe shamwari, nyangwe pane tumweya tanga tuchida kusimuka. Wandiri kutaura uyu akasimuka. Zvese zvinotama. Pana rikubata zvandiri kutaura. Famba uchitaura shoko raMwari. How shall he not freely? Opuwa imba. Mvura yemunicipality haisi kubuda. Oshaya borehole things freely. Hey, borehole ngarivepo. Mvura ngaivepo. Mota dzokufambisa ngadzivepo. Haikona wani. Ya baba, ya mai, guru. Dai pana akanteerera ati hamina. How shall he not freely give us? Come on, man. Uruda kuti ndimhanyire kupiko, ndiruda kumbogara pana all things. All things haisi kungoreva mota, haisi kureva imba, iri kureva nepeace, nejoy. Oh, peace, joy, and long suffering. Ndo panonzi pamba. Kwete munhu aenda kuchechi anotozeza kudzokera kumba kuti kumba hakuna rugare huku. Tariso ugere naye kuti ndiwo uri kurehwa iwe. Kutya kudzokera kumba hakuna rugare. Somebody say all things. Ndoverenga here mabhaibheri vakomana. Ikai. Kuvaenda kupa mining. Vaenda kuna munhu. Mai muri miru. Okay. Ndo panga ndakuda kutaura kwevasharukwa. Ndaane vasharukwa munomu. Vanasekura. Ndokupei rugwaro rwenyu. Ndati. What is the title of the message? My best days are ahead, not behind. Hey, that my best days are ahead of me. They are not behind. Pana Jobo 36:11. Jobo. And not if they obey and serve him. Kana vakamunzwa nokumushumira. They shall spend their days in prosperity. Vachapedzisa mazuva avo vachifara. Prosperity. They shall spend their days in what? Ndosaka vanhu vatema vasingapfume vanonyara kutaura zita roupfumi mubhaibheri. Prosperity. Prosperity upfumi, kubudirira. Vachapedzesera mazuva avo vakabudirira. And their years in pleasures. Namakore avo vari pane zvinofadza. Taurogere naiti ndini ndiri kurehwa. Haikona kuti wachembera nhamo inenge yasona. Iwe Glenn, wachembera man. Ndeupenyu hwevanhu vatema. Asakara. Akutomirira tu vazukuru ndione iwo. Hazvisirizvo zviri kureva bhaibheri. Bhaibheri rati mukandishumira. Muchapedza makore enyu makabudirira. Muri muma pleasures. Musikumbondinzwa ime. All right. Sekuru chimbunde. Ndinopedza makore ndiri right. Kwete ndichinzwisa tsitsi. Muri kuzvinzwa. Now, nditeerere sei. Ndambotaura kuseni munomu. Badongo chizvinzwa. Ukakwira ndege chienda so nyanya uchienda kuna na America huko ana Britain huko kurefurefu tuchembere nevakuru so unovoona vachipinda mu business class
kuti kari kusenza kupi aka is spending their years in prosperity. Isu vana vadiki uchiona uchimhanyira kucoach class kunomanikidzana yoko. Notoona tudhara tetu tuchipinda business class karukanda begavu kari kugara pasiti kurova button so siti iri kuti one better kwakuya ma-air hostess, can I put a mattress for you? Keti okay komira pano vouya vowaridza mattress konzi chirara zvako kouya kuzoisirwa uko what do you want? Coffee, tea, what, cheese, whatever. Kachipuwa. Enda kucoach class uko unonowana munhu mutema nechemberedze vatema dzakabatwa maoko kunzi regai tikuperekedzei kutoireti achingodai so tumwe tokarara uko. Ai ngazive kwandiri sezvamareva pana ari kubata zvandiri kutaura. Vachapedza makore avo murugare vachinyatsodya mari yavo. Kwese kwandinofamba kunoona tuchembere. Enda kumagemuko ndakaenda kunenzi kumauni kuBotswana kuOkavango Delta kuno rukova rukuru rwakadarika Zambezi. Harusi kuenda kunodira kuocean. Zambezi ari kunodira kuIndian Ocean. Okavango, that Okavango River is a very big river yakakura kudarika Zambezi. But aidire kugungwa inongoperera munyika ichidira mvura ichingoenda. Saka ikoko kuzere mhuka dzemarudzi ese kunenzi kumauni. Ndakakuenda naamai haukwanise kudriver uchiona mhuka unoona shoma unobhadhara wokwira ndege helicopter. Ndakakwira nahadzimai vangu, we went, vazhinji vatikanga tinavo ichembere dzevarungu. Helicopter ichimboda iso yaenda nepanzou amai vabatirira vakaridza mhere. Helicopter ikadai ichida kuti tinyatsoonaka amai vabatirira anzi ndakuwa. They spend their years. I want to ukaenda ikoko unoona chembere dzevarungu vari kukwira kubva kuAmerica kuEngland kuuya kuzoona Vic Falls vachienda kunana Okavango Delta vachiona zvese zvakanaka zvaMwari. Iwewe ukati watora holiday kuenda kumusha. Kunokuwa moto mukitchen chifuridza Toro grenade mdara ari kuparidza. You shall spend your years in pleasures. Amenokana pana ari kutaura zvandiri ari kubata zvandiri kutaura panapa. Auspende makore uchinzwisa tsitsi. Joseph, ndachembera ndikunetse mvana. Ndenga nchitokurera iwewe. Ndrutaura namuzukuru wangu agere hapo. Sumuka Joseph. Ane mhuri yakakura uyo muzukuru. Mwana womwana. Vava zukura. Ndewandiri kuti Joseph. Now, nyaya ndiri kutaura panapa. Okay, akavaka imba yake uko ane marori ake nezvisi.
but mfana ukatya Mwari ukasapindwa nechihure waseka hansi kureva kuti ndezvaune unospenda makore ako muupenyu hwakanaka, asi ukapinda muchihure Mwari anokutiza. Zvese zvawakashandira zvinopera, kusara watsuro. Never think kuti chihure is a pleasure. Chihure rufu. Sex outside marriage is death. Taura che. Ameno chinozoparadza pfuma yenyu. Unongoona ichitiza ichienda. Unongoona ichidisappear. Munosara mavanhu. Ndinotaura kuropafadza kwaJehovha kwamuri mose. Ndinotaura kubudirira kwaJehovha kuzorore pamuri. Verenga mhani karugwaro aka kanonakidza kaJobho. Ameno zvenyu anobhowekana nemagwaro. Kadzokororei. Neiwe nyama uri kunonoka neiko? Mwana uyu. Achiri kutsvaga. Verenga nyama. Uyu achiri kutsvaga. Kana vakamunzwa nokumushumira. Kana vakamunzwa nokumushumira. Verenga mushe. Kana vakamunzwa nokumushumira. Yes. Vachapedzisa mazuva avo muupfumi namakore avo vari pane zvinofadza. Zvinzwa kacho. Hazvina kunzi unotanga muupfumi. Kupedzesa. Kutanga hakunetsi. Asi kupedzesa. Tine vanhu vakaita mabhazi. Vese anomushandira pamwe. Hanani. Hana Mwayera. Hananiko. Zvakapera. Ivo vanhu vacho ukavatsvaga uchavawana. Vamwe vacho vaiti vane mari yakawanda vakadzi kuwanza futi. Iyo tsika yevanhu vatema yekungoti akangowana kamari chete. Ndinzwei varume imi mugere muno. Musaite unzenza hwakadaro. Tumasumoro house tumai. Mumwe akazofa. Ndichitoitawo kumutsvagira. Aripo mumwe aiva nemabhazi anoenda kumhondoroko. Akatozotakurwa naChief Chizinga. Kuiswa kumba kwangu muchiri kurangarira mai. Chief Chizinga. Hanzo muzukuru wangu. Ndanamata naye. Akudzokera kumba. Chief akundiudza kuti ari kuenda kumba kwomukadzi mudiki asi mukuru anogara uko. Ndakati afini. Ndobva ndati takuenda kurufaro ndiri kutsvaga mabhazi. Hana Chief Chizinga rega tiende kumuzukuru wangu uyo wamakanamata naye. Ndaenda zvakanzi ndokupai 2 mabhazi mahara. Takapuwa. Asi uko ari kuSmall House. Uko achitipa mabhazi mahara. Ndoparidza zvangu. Ndoyandikazoparidza pane rumwe rufu naiwe muzarariko. Vasumuka panhamo. Munhu uyu anga akanaka. Aitodarika nyangwe vanoenda kuchechi. Akabatsira vanhu vakawanda. Taiti tikaenda kubhawa vanhu vese vaitengerwa. Murume uyu anga akanaka. Misodziyo wagara pasi kwauya mumwe. Munhu uyu anga akanaka. Wasumuka mumwe. Ndopasvikanzi regai tichisiyira mufundisi. Ini ndaperekedza vana vakuuya kuchechi. Ndepandikaribata Bhaibheri. Vakatendeuka. Ndokutaurira zvimwe zvandakataura zvinorovesa asi handina kurohwa. Ndakati bhutsu dzinobatsirei munhu asina tsoka.
mabasa akanaka anobatsirei munhu asina Mwari. Nyange ukaita zvakanaka sei, iwe uri pasina, uchienda kugehena, zvinokubatsirei? Pana ari kubata zvandiri kutaura panapa? Hazvibatsire chinhu kuswera kuita mabasa akanaka iwe usina Mwari. Vamwe ndopa vakachema, pandikashedzera vanotendeuka, vakatendeuka vakawa. Regai ndichipedzesa ndichienda zvangu. 2 Vakorinde 8:9. Munoiziva, verengai musati maivhura. Nokuti munoziva nyasha dzaShe wedu Jesu Kristu. For you know the grace of our Lord Jesus Kuti Christ, kunyangwe akanga akafuma, that though he was rich, wakava murombo nokuda kwenyu, yet for your sake he became poor. kuti imi nourombo hwenyu muve vapfumi. Dzokorora. Kuti imi Nourombo hwake muve vapfumi. kupanga wamboti nourombo hwenyu wangu wazvitora we. Hallelujah. Hallelujah. Hanzi tarirai nditarisei nyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu, kuti nyangwe akanga akapfuma ari muridzi wedenga nepasi, upfumi hwese hwepasi rino ndehwake, akava murombo. He became poor, that through his poverty you might be rich. Ndivhurirowo vhesi imwe chete inoti Jesu inokufa kwake akafa kuti tive varombo. Indokuvhurira akawanda. He became poor. Akabviswa nehembe dzaakapfeka. Akasara ari murombo kuti iwe uve mupfumi. Bvunzo ugere naye kuti urombo huri kuhutora kupi iwewe? I'm preaching. Iwe machemedze, nditaurire kuti vanhu urombo vari kuhutora kupi? Jesu akafa kuti uve mupfumi. Iyo 2 Corinthians 8:9. Nyora pasi urambe uchiiverenga. Akafa kuti uve mupfumi. Vagaratia 3:18 inoti, wose aturikwa pamuchinjikwa watukwa. Saka akatakura kutukwa kwedu kuti maropafadzo aAbrahama asvike kuvahedheni. Maropafadzo kwete urombo. Danidzira kuti ngazvive kwandiri sezvamareva. Ndinotaura kubudirira kusangano iri. Ndinotaura kubudirira kuvana vaMwari. Ndinotaura upfumi nezita raJesu. Jesu haana kufira kuti utambudzike iwewe. Haana kufira kuti uve munhu anokwangwaya. Can I preach? With God all things are possible. Anoisa nzira pasina nzira. Anoisa matsime emvura murenje. Pana ari kubata here zvandiri kutaura panapa. Can I preach 1 minute more? Ndichienda zvangu ndingasiyiwe. Deuteronomy 30:9. Oh, hallelujah. Mvangeri. Ndiri kuda kusiya ndataurira vanhu chokwadi. Handisi kuparidzirai vhangeri ero kuti bata chakati chako. Ndiri kutaurira the purpose yakafira Jesu. Are you getting me? Vashoma vanopaparidza apa. Deuteronomy ndati 8:18. Handimboida iyoyo. Nanga ndichida 30:9. Deuteronomy 30 pavhesi ya9. Iyoyo inondiitira mushe chaizvo. Deuteronomy 30:9.
And the Lord thy God will make thee plenteous in every work of thine hand. Jehovha Mwari wako uchawanza zvinobatwa namaoko ako. The Lord your God will make you abundantly prosperous in all the work of your hands. Jehovha Mwari wako uchawanza zvinobatwa namaoko ako. Samarikanda amplified cup. Timbonzwa. Anza achawanza. You become plenteous in prosperity. Iwe chimbotaura kachirungu kanoti plenteous. Munhu ane plenty things. Hana chaanoshaya. Aha, mandinzwa here panapa. Then the Lord your God shall make you abundantly prosperous in everything that you do. Iwe chimboti abundantly prosperous. Abundantly prosperous. Nditarise. Munhu ari prosperous. Amuite mota wani pamba. Baba yavo, amai yavo, mwana yake, mumwe mwana yake. Baba havafanirwa kuita 1. Baba vanofanirwa kuita 2. Nokuti ukaita 1, you are very close to a pedestrian. Nokuti painoenda kusevhisi watanga kudzokera kunodii zvakare. Iwe taurogere kuti ndevhangeri yepafaith alive. Pana ari kundinzwa here zvandiri kutaura panapa? Ndakatanga nevakomana ava vasina chinhu apa. Iye zvino is a businessman. Ane mashops mai. Randiri kuparidza pano ukariteerera unoshanduka. Ameno kana pana ari kubata zvandiri kutaura. Vandinavo pano. Ava vaigara kukuwadzana uko kuphase 3. Vakavaka vakagara muno kumared roof. Iye zvino akasiyaisa marodza kured roof akuborodel. You shall be plenteous. Hello? You shall be. Ana Glenda vairojava. But yes, nice. Andichataura vangakuroweni. Vana, ndiri kutaura vhangeri iri. Shamwari ukarigamuchira nemoyo. Iwe mane. You shall be plenteous. Hey. And the Lord your God shall make you abundantly prosperous in everything that you do. Iwe, zvaunobata nemaoko ako. Mukomana uyagera panenzi musilikazi. Akatendeuka achigara apo. Chiri kuziva. Apo zera apo. Atendeuka achinamata. Avaka imwe imba uko. Kunana Mount Pleasant. Akaisiya futi. Yesu na ugara ameno uko kuti unenzi kui. Kunenzi kwako. Aiwa, kunzi kwakuruwa kunenzi kusingaende magetsi uko. Hallelujah. Hallelujah. Hey, urikuona vese vandakatanga navo. Machina aigara Grandview 7 akavaka. Yesu na akabharuka. Iwe vese ndinokutaurira. Marufu uyo agera. Akabva kuGreenhora. Akagara kuzasuko kukamba kaya. Yesu nezvi ari muno mubluff. Vese vandikanga ndinavo tichiparidza shoko iri. They become plenteous. Ameno kana panava. Hazvina kunzi enda unongogara uchingoti Mwari ndipei. Zvanzi will make you
prosperous in everything that you do. Zvauchabata nemaoko ako. Kana uchitengesa madomasi, achakuwanisa dzimba nemota. Kana uchiticha uchapromotwa zvakasimba. Zvose zvaunobata nemaoko ako ngazviendeke, ngazvibudirire. Pana kubata zvandiri kutaurira pana. Zvaunobata nemaoko ako nungo ngadzipere. Uchimuka kuseni timwari ndakuenda. Makati mucharopafadza zvose zvandobata nemaoko angu. Zvose zvandiri kuita muzuva ranhasi zvinoendeka. Nokuti inini I am chosen. I am predestinated. Ndakasarudzwa. Ndiri musanangurwa waMwari. Pana ari kubata zvandiri kutaura here panapa. Handisi munhu wemanga-manga. Zvandichabata nemaoko angu zvinoendeka. Nevasikana vakawanda vakanga vapererwa netariro pano vakaroorwa, vane dzimba dzavo, vane vana vavo. Kutya Mwari ndiko kuvamba kwezivo. Are you hearing what I'm saying? Oh, hanzi nezvibereko zvomuiri wako zvicharopafadzwa, vana vako chaivo. Now, I don't want to waste much of your time because nguva yangu yandiperera. Ndine zvakawanda zvandiri kuda, but ndinofarira mashoko evaIsraeri kuna Nehemiah 2:20. I want to close with that one. I want to close with that one. Asi zvirevo 13:22 iye inoti wakarurama anosiyira vana vevananhaka. Wakarurama mutendi anosiyira zvaunosiya vana vako havazvipedze. Vazukuru ndo vachazodaro. Amen. Kana muri kubata zvandiri kutaura pana. Are you with me? Hallelujah. Hallelujah. Maiwana here vhesi yangu. Nehemiah anotaura achiti, then answered I them and said unto them. Ipapo ndakavapindura ndikati kwavari. Akanga ari kuPezhia ipapo. Persia ndo Irani iri kurwisa Israeri. Irani. Ndo paakabvunzwa kunzi wakuenda zvokuvakisa unozowana kupi Jerusarema ratsva, Jerusarema harisina chinhu. Ndo paari kuti ndakavapindura ndikati, and said unto them, the God of heaven, he will prosper us. Mwari wokudenga uchatifumisa zvakanaka. Iwe atifumiswe nevamwe vanhu, tinopfumiswa naMwari. Musaende kunotsvaga mishonga, musaende kunotsvaga kun'anga mishonga yekuti mubudirire. Teererai Nehemiah ari kuti the God of heaven, he will prosper us. Mwari wokudenga uchatifumisa zvakanaka. Iwe chimbodzokerera mashoko iwayo nhasi iwe. Iti Mwari wokudenga uchandipfumisa. Uri kuona vane madhimoni eurombo. Akasungwa muromo wese atadza kutaura kuti Mwari wokudenga, angoramba akangoto. Dzokorora, iti Mwari wokudenga. Mwari wokudenga uchatifumisa. Uchatifumisa. Tosimuka tovaka. Tosimuka tovaka. Ayayaya. Pana ari kunzwa here mashoko emaIsraeri. Mwari wokudenga achatifumisa. Shamwari rega kunditarisa pano zvako uchinditarisira pasi. Mwari wokudenga achandifumisa. Ndichapa vakacheta. Ndati ndichapa vakacheta. Verenga upedze iwe man.
Saka isu varanda vake tichasimuka kunovaka, asi imi hamunomugove kana simba kana chirangaridzo paJerusarema. Zokorora pawatanga. Verenga. Ipapo ndakavapindura ndikati kwavari, Yes. Mwari wokudenga uchandifumisa zvakanaka. Saka isu varanda vake tichasimuka kundovaka. Tichasimuka kunovaka. Asi imi hamune mugove kana Asi simba imi mamozirema hamuna mugove kana chirangaridzo paJerusarema. Kana chirangaridzo paJerusarema. Iwe daira amen akanaka. Hapana uya nevhuvhuzela. Aaron, tadza kutenga vhuvhuzela umboirova muno. Vakomana, muri kunzwa here muIsraeri kudaira kwake? Zvasiyana naNetanyahu. Mazoona kudaira kwake. Isu Mwari wokudenga achatifumisa. Tichasimuka tivake Jerusalema. Asi imimi hamuna mugove kana chirangaridzo muguta reJerusarema. Ndora vari kurwira kana nhasi. Asi Nehemia akataura kuti hamuna remembrance, hamuna chirangaridzo muJerusarema. Hakuna muhedhena ari kuuya kuzoisa chirangaridzo chake imomo. Nyangwa mukasatameni chokwadi. Nyangwa mukavafarira vachida kutora Jerusalema vacharakazhwa. Chete handigoni kuteedzera president wangu. Zvakanzi tinovasvanganya. Tinovadi. Hallelujah. I love my president. Antaura somuIsrael. Kuti ukatamba nesu tikakubata. Tinokusasanga. Hanzi tigokudii futhi. Makanyarara muchizviziva, inda kundinyararira so. Hallelujah. Vanotaura vachiti nyika inovakwa nevene vayo, igonamatirwa nevene vayo. Nesu tiri pano, Mwari wedu achatifumisa. Tigosimuka tigovaka. Pana ari kunzwere zvandiri kureva pana. Mwari wedu achatifumisa. Tigosimuka tigovaka. Tichivaka nyika yetu. Mwari wokudenga achatirwira. Hallelujah. Hallelujah. Nokuti ndiye anoti silver and gold is mine. Haya. Regai ndipedze ndichienda. Ko zvinoswererwa. Hallelujah. Ndiwe mwana akachiuya upedzese. Aseka zvake. Hallelujah. Hallelujah. Tinofamba. Nekutenda. Tinofamba. Famba nekutenda. Famba nekutenda. Famba nekutenda. Tinofamba. Famba nekutenda. Famba nekutenda. Famba nekutenda. Famba nekutenda. Iwe usadaire regawo yangu shauri. Vanhu vesava vadaire. Tinofamba nekutenda. Tofamba
nekutenda tinofamba nekutenda tofamba nekutenda mweya washe unesu tofamba nekutenda mweya washe unesu tofamba nekutenda. Vangani vanotenda kuti Mwari achatifumisa? Aripo ere anotenda kuti nyangwe pakuchembera kwangu I will spend the years in prosperity and in good pleasures. Kutanga kunetse asi kupedzesa. Pana ari kunzweresa ndiri kutaura panapa. Kutanga kunetse asi kupedzesa. Ndinoda kutenderana na Nehemia anoti Mwari wekudenga achatifumisa. Tosimuka tovaka. Mangwana uchimuka uchienda kubasa. Enda neshoko rokuti Mwari acharopafadza mabasa ose emaoko angu. Zvose zvandinobata nemaoko angu zuva ranhasi, zvose zvandichabata Mwari vachazviropafadza. Mwari achazvikomborera. Oya manderebosa. Yelerebekeriana larabosiyata. Mwari wangu muchandifumisa. Mwari wangu muchandifumisa. Makati hazviitwe nesimba kana nehondo asi nomweya wenyu. Mwari wangu muchandifumisa. Mwari wangu muchaite kuti ndibudirire. Nyangwe pakuchembera kwangu ndichachembera murugare, ndichachembera mukubudirira. Aiwa Mwari wangu, aiwa Mwari wangu, aiwa Mwari wangu. Iwe taura mashoko kuna Mwari wako. Usatendere Satani kuvhara muromo wako. Mwari wangu muchaita kuti ndipfume. Mwari wakudenga, Mwari wangu achandipfumisa. Achandiita kuti ndibudirire. Mwari wangu wakudenga. Anereke mandiri anda kamasato. Yela rabaka ya torobo koria mandere bosa. Ni anda la rabo selerebe kerianda. Taura na Mwari wako, taura na Mwari wako ndezo wavinga kuchechi. Taura na Mwari wako ndezo wavinga kuchechi. Mwari wangu muchaita kuti ndibudirire. Muchandifumisa. Muchandifumisa. Ayamanderebosa. Yele rebekeria na la rabos. Ne la rabaka yande rebokoria na la rabos. Mwari wangu amusimuna mureve nema. You shall make us plenteous in goods. Plenteous in goods. Baba muzitara Jesu. Baba muzitara Jesu. Makati mucharopafadza zvibereko zvomuviri yedu. Zvibereko zvedu Baba ngazviropafadzwe nemi. Munondifumisa. Komborerai kereke Baba ropafadzai. Fumisai vana venyu, fumisai. Vanakomana, vanasikana, madzibaba nemadzimai. Ropafadzai, ropafadzai, komborerai.
ngavafumiswe baba, ngavafumiswe, ngavakomborerwe, ngavakomborerwe, ngavabudirire, ngavaropafadzwe. Munosimudza murombo muguruva, mukamugarisa pamwe chete nemachinda. Aiwa Mwari, ayamanderebosa, ria la rabakaria nderebosa, yele rebekeria na la rabosera. Munosimudza murombo, munosimudza murombo muguruva, mukamugarisa pamwe chete nemachinda. Aiwa baba, ropafadzai kereke yenyu, komborerai kereke yenyu, ropafadzai kereke yenyu. Ndiye Jesu zosami, ndiye ma anoshamisa, ndiye yumba boe topfukama kwa utunidzi, ndiye Jesu anoshamisa, Ndataura aripo eranoti mfundisi, ini ndoda kutendeuka kugamuchira Mwari uyu akafa kuti tive vapfumi kwaari. Aripo eranoti mfundisi Chiangwa, I want to repent. I want to give my life to Jesus. Simudza ruoko rwako ndinamate newe. Aripo erakadaro. Thank you, I see so many hands. Simudzisa maoko ako, ndoda kunamata newe. Fambai netsoka dzenyu muuye pano. I want to pray for you right now. Vose vari kuda kutendeuka. Ndiye Jesu zosamisa, ndiye mambo ekudenga, topfukama kwaari, utunidzi, ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo ekudenga, topfukama kwaari, utunidzi. Baba, amai, mukoma, muning'ina, hanzvadzi, ndiri kutaura kokupedzesera. Swallow your pride. Zvichida wakambotendeuka ukadzokera mumashure, and you want to rededicate your life to Jesus. I'm calling you to come right now. Ndiri kukudana, vanhu vese vaunonyara vavana zvavanokupa. Iwe uchabuda muno waregererwa, wakanganwirwa musatsa. Zvose zvaunobata mangwana zvichiropafadzwa naMwari. Nokuti Mwari uyu achatiropafadza. Mwari wedu wokudenga ari kuzotikomborera, achatifumisa. I'm calling you for the last time. Ndiri kukudana kuti ufambe netsoka dzako. Iwewe wakoshe
ndabvunza wako sei amai wako sei chakutadzisa kunamata amai wako sei baba vangu wako sei ndabvunza wako sei chakutadzisa kunamata amai. I'm calling you. Swallow your pride. It will never give you stomach ache. Tose iswa muri kuona takatotendeuka wose zvizvi. Ndiri kukudana kuti uya utendeuke. Kunemi mauya kana makamboita zvakanaka. Hakuna zvinodarika zvamaita zuva ranhasi. Kupa upenyu hwenyu kuna Mwari ndo chinhu chinokoshesesa. Maita chinhu chinokosha. Kupa upenyu hwenyu kuna Mwari. Ndoda kuti utyore uso bwako usemudze maoko ako namata uchiteedzera shure kwangu. Baba vangu muri kudenga, ndauya kwamuri. Ndinobvuma mhosva dzangu. Ndiregererei zvivi zvangu. Ishe Jesu, ndishambidzei muropa renyu. Ndive wakachena. Mwari wangu, ndinokudai. Ndatenda neshoko renyu. Handichadi kuona chivi ichi. Ngachiparadzwe mandiri. Sikai moyo mutsva mandiri. Ndinoda kukuteverai. Tungamirai upenyu hwangu. Mundizadze nomweya mutsvene. Muzita raJesu. Makamira ipapo toda kunamata nemi. We want to lay hands on you. Ngatiturike maoko tinamate navo tichiimbirwa. Can we sing? Tiimbirei. Ndiani pane zamba vafuti vokudama Mwari ndiye Jesu shoshanisa ndiye mambo wekudenga tokukama Kaipa buda mahari. Iwe mweya wetsvina chimurega. Buda uende. Buda uende. Kubva nhasi ndinorayira mweya yerima. Iende nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Baba ndinosunungura vanasikana vamuruoko rwenyu. Ndinovasunungura kumasimba yerima. Ndinovasunungura kumweya yakaipa. Ngavasunungurwe nhasi muzita raJesu. Kunemi mauya, I want to give you assurance. Nyango ukafa nhasi ukatsikwa nemota usikuenda kugehena, wakuenda kuparadise. Waregererwa zvakaipa zvako, waregererwa kutadza kwako. Ngatibudei nerodi, teerai murume uyo akasimudza maoko uyo. Hande ikoko ndoda zita rako neadresi yako nepamba paunogara. Ndoda kuramba ndichikunyengetererai. Ndoda kuitirai zvakanaka. Kana pana auya achirwara ngatisimukei tose timire netsoka dzedu. Oh yes, oh yes, oh yes. Tichiimbirwa pano. Kana pane auya achirwara ari kunetswa nemweya yakaipa, unorota uchidzingwa nenyoka, uchimonererwa nenyoka, right now in the name of Jesus, ndinotorera simba mweya yerima.
Ndinotorera simba zvikwambo zvese. All the spirit of Satanism. I silence every voice in the name of Jesus. I release the anointing. Ndinoregedza kuzodza kwedenga. Ngakuchiburuka pakati pedu, ngakuburuke, ngakuburuke. Ngakuburukire pakati pedu right now. Vakasungwa varegedzwe. Vakatsikirirwa varegedzwe. Iye zvino nezita raJesu. Kana pane vanerwara, I'm calling you to come right now. Kurumbidza kuuya. Kurumbidza kuuya. Ndakuda kuenda, ndakuda kuvhara service. Quickly come. Wese ari kurwara famba netsoka dzako uye. Bhaibheri rangu rinoti muchaturika maoko pamusoro pevarwere vakapora. Yes, we need to pray for the sick. Spesanai zvakanaka kwese uko hakuna. Uko kwese uko hakuna vanhu uko, ngatiswededzanei. Swededzanai. Uko kwakawandisa vanhu, kuswededzanai kunoko. Swederai uko tichienda uko. Right, swededzanai uyai tione. Right. Thank you very much. Thank you so much. Oh, our national team is going to sing for us. Tichinamata zvavanорwara. Diani Pane Samba Vafuti Opugama Onanti Yesu Shoshamisa Tiema Oegudenga
Baba vangu vari kudenga, muropafadzi nomukomboreri wemhuri dzevaIsraeri. Makataura kuna Hosea makati ndichava sedova kuna Israeri. Ndichaita sedova kuvaIsraeri. Ndicharopafadza mabasa emaoko avo. Ndicharopafadza zvibereko zvomuviri yavo. Ndicharopafadza zvibereko zveng'ombe dzavo nemakwai avo. Komborerai vana venyu, vapei rugare, vapei pfuma, ngavabudirire. Vana vedu vari kunyora, ngavabudirire, ngavaropafadzwe, ngavaitirwe zvakanaka. Baba vangu vakanaka, ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino dzamara kwekusingaperi. Amen. Linda, handikanganwe zvataura vana. One more time, Linda. Jesu akaroverwa chasara chiko uyai wotibate basa. Jesu akaroverwa chasara chiko uyai wotibate basa. Jesu akaroverwa chasara chiko uyai wotibate basa. Uyai wotibate basa. Oh uyai wotibate basa. Oh, we are Basa.
Jesu ari pano. Ah, Jesu ari pano. Yeah, Jesu ari pano. Yeah, Jesu ari pano. Yeah, inde kinde. Yeah, inde kinde. Yeah, inde kinde. I need to. Jesus, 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 kana moshandisa vanhu vekwaharare munokaziva here magadzirere handei joni so check that. Lift Jesus higher, Jesus higher, Jesus higher, Jesus higher. Muna muri tokuna cheso uko. Charira uane ruoko robaba. Charira uane kubata komori. Charira uane, charira uane, charira uane, charira uane. Muna muri tokuna cheso. International Pastors Day. Kana una pastor wako ndofunga unogona kumfarira. Una pastor wako unogona kumfarira. International Pastors Day. Wow. Tirikugadzira mabasa tabuda pano madzimai nevasikana pamuri kusara naamai 5 minutes tetagadzira chipo chedu chababa saka zvakarongeka nditika ana fifi hamusi kuradza kufara sei ndoda kuverenga 8 points to our father mapoints 8 chaiwo masentence 8 pazuva ranhasi from Faith Alive. Baba, thank you for being a shepherd to the flock and guiding light in our lives as Faith Alive. Number 2, your dedication to the Lord's work touches our hearts and our souls daily. Thank you for your guidance, wisdom, and wavering faith. We are forever grateful. You are a blessing to this church, and we thank God for you. Your words, your teaching, your preaching, your life guidance brings hope to the many across nations and to the body of Christ. Number 6, your tireless efforts and your sacrifices do not go unnoticed. We are grateful for your unyielding support and love for this church. Number 7, your perseverance through challenging times has strengthened our own faith. Thank you, Baba, for leading with love. Number 8, Sarah Faith Alive, you agree with me. Thank you for your long hours of prayer. The late night calls you get from us. The
the unwavering faith you have shown, we offer our deepest heartfelt gratitude as our Father in the Lord. May God bless you abundantly. You are an ordained pastor can speak blessings upon our Father. On our behalf, a prayer of agreement. But I close as well put our Father. Unababa says, Wavarupo and Amari. Dokumbira Tingo Fukama. The sign of respect to our father and mother. Tinonamata baba muzita ra Jesu. Tapfugama baba, tapfugama Mwari kuzvininipisa pamberi penyu Mwari. Munaye Joshua wamakatidaidzira mwaka wedu. Munavo baba namai Chiangwa wamakamisikidza mukereke kwedu. Tinonamata tapfugama paatari yenyu Jehovha. Tinodzokera matinatsa nyasha dzamakaisa pavaranda venyu dzinouya nekwatiri Mwari. Ngadzidzike dziverere dzisvikewo kutsoka dzedu. Makaona tisina ukodzera kuuya kuimba yenyu Mwari, mukatisimbisa sevana venyu, mukatiita chunhu, mukatichuza munyika yakaipa kuti tiuye baba tikuvongei. Tinonamata yemwe tapfugama, vanasekuru nana mbuya tapfugama baba vangu, tichinyengeterera muranda wenyu baba naamai Chiangwa nemhuri yavo. Parinodoka zuva, parinobuda, chavanodya baba ndii munoziva, chavanopfeka baba ndii munoziva, pavanorongerwa pahondo dzenyika ino baba ndii munoziva. Asi wenyu baba munosimudza, wenyu baba makachuza mumwaka wake. Nakwene kereke yedu zvayasvika baba, patakuenda baba kusarudzo dzemukereke, ndimi makatipa mutungamiriri Mwari. Ndimi munoziva mutungamiriri Mwari. Ndimi muchazodza mutungamiriri wenyu Mwari. Tinonamata nezita ra Jesu. Mhuri yemuranda wenyu ngaichengetwe. Vana vavo baba ngavachengetwe. Vakuwasha ngavachengetwe. Vazukuru ngavachengetwe. Vanasikana ngavachengetwe. Mwanakomana ngavachengetwe. Tinonamata muri Mwari munogona. Ipai chipo cheutano kuvaranda venyu. Simbisai nyama dzavo baba namai. Pavanorwara baba ngavasimbiswe nemi. Tinokutendai Mwari wokumusoro kudenga nedare ravanoshanda naro Mwari. Mwaka uno unoda varume nevakadzi vanomira nevaranda venyu. Baba vangu ngavavhumbatirwe baba, ngavavhumbatirwe, ngavavhumbatirwe. Tinonamata mazvita muri mutsvene. Kereke yenyu baba ngaifukwe nemi. Vauya baba vakaremerwa baba, ngavaende vachiziva kuti vakachuzwa sekutaura kwaita muranda wenyu. Ko tiri chiiko kana muranda wenyu ataura shoko? Baba ingavati ngazviitike kwatiri sezvo zvinoitikawo kwavari baba. Makavaropafadza, nesuwo baba ticharopafadzwa nekuda kwamashoko avanotaura. Tazvininipisa pavaranda venyu. Sotsai mutsvene, kutswai baba, kutswai. Munoona baba, munoziva henyu. Nerera dzenyu padzinouya ukereke. Tinouya baba tisina chatinacho, asi Mwari shoko renyu rinotifuga. Ndakutendai nangwe muranda wenyu paachafamba kuenda South Africa. Nzira yenyu baba, nzira yake baba. Vatumwa vanochengeta mumugwagwa, chaachafambisa kana kuri kubhururuka. Gadzirisai baba, zisanozvambira zvakanaka. Chedu baba, toda kuvaona vachifara vachinyemwerera. Kana nesuwo kereke patava kubva pano, baba vangu zvaitiremera zvose. Baba
zvose kana vari vana vari kunonyora baba vataura kupasa kwevana ivava muranda wenyu ataura kuchinjwa kwemasimbosi evana ivava kereke baba kana paine vanorwara muranda wenyu ataura kupora muri mutsvene makatendeka rikudzwe zita renyu kubva zvino baba venyu vapanyasha nechekare muranda wenyu apanyasha baba vangu tinotenda kuti dzinotifuka mazvita mukudzwe kubva zvino nekusingaperi amen. Tinotenda Mwari wamasimba ose vana mai nevasikana manzi 5 minutes namai yepa phone chaiyo nekuti yepa watch